Chambuwana ngwe kuti taure kuti vanhu kugara panze kuzarisa nyaya dzawandisa. Ndongoda kuti kana tichiteerera nyaya tongoteerera munhu achipuhwa mhosva yake kana pane pasina kubvunza unobvunza pakati hapana kubvunza uwana nguva yekupindura nokunzwa kuti zvinoreva kuti zvakati kana kuti une imwe nyaya yekuti unogona kungoramba mhosva iwe mhosva uinayo zvese zviri muvanhu izvozvo saka tofanira kuzvingwarira. Ndipe nyaya toni murume wacho akabvatira ainobvachaenda kune zvaungobvazvidzima saka enda akupedza pana saka mudzimai akabva atsvagawo mota yaakaisosuro ndobva taenda kushopu tasvika kushopu takaona shopu yakaloka takamufona tikatiwa mukomana anga ari pashopu atoenda saka achawanenge atova kugora saka vakabva vadzokera kushopu chidemo mangwana yacho ndobva tafonerana navo ndobva vatakuirana kuti tekunotora zvinhu ndobva auya kufuna motokari yaakatsvaka ndobva taenda kushopu tasvika kushopu takaona kune mudzimai mudiki akabva ati muno zvinhu zviri muno mushopu muno zvinotiisa zviti murume isu ndobva taona kuti kana zvichitiwe ura kuti murume wake akanyeka kuti ndozvinhu zviri mushopu ndobva tasiya ndobva tazotaura nomurume wacho kuti iwo tasiya zvinhu zvikanzi zvinhu daimanga mavashiyanisa vari tu tikati aiwa tine gadhini kwamama gadhini kwamambo ikati uyo anopiwa zvese mushopu saka tikabva tazisiya kureva kuti changamire panyaya iri apa gadhini yamapapa yakashorewa mudzimai uyu akafamba kaviri kuenda kuona kumakurani pamoyo kutooreka wochitika mahara tichamereka wochitika mahara murume wacho musiwanikaenda wachopedza kutora zvinhu ndakatoona chikafu kumakofu ndateda chitodzimana ndonyaya yakasangana tezvora wakari kupiwe saka zvinhu zvazouya nhasi uya wanzwa zvataura munhu waMwari iwe uri kuti kudii pamusoro changamira inini ndichiona sekuramba kwavakaita zvinhu kuri kuti vanga vasingadi kuita zvamakataura imweni saka ndakutonzwa kuti kwamuri madziva ari ku uya vanhu vakakoriwa rimwe zuva vachiita chivanhu kana vachiimba vanoimba chimbo chokuti gumukumbu uchazvinzwa ukazvinzwa wakaramba kuita sei aida wazvinzwa ndakubvunza iwe vasina kubvunza mumwe munhu ndiri kukutadzirai papi kukutora munhamo matambudziko pakaoma nepazvinorema ndinemi ndichangotaura zvisingazive vanhu ndienda kunational ndinemi ndopedza kwaatoni general ndinemi ndapedza program ndinemi makunditema tudatira tendepi iwe ndiri kubvunza iwe tendepi ukatarisa zvinhu zvandikagadzira hausi kufa uchitonga here manje ye uno mazuva here so usati waona isusu mai maisu ye
ndati uno mazuva here asi akazvitauri kumuziva kusaka muda kundibhemba se tisati takutaura endai mupa judgment panze vazukuru vangu ndoda kuvaranga ndafuna brara endei chikonzi today not tomorrow endai panze iwe taura zvakuti maisi yakasara vanobvisa riri toramisa pa kana risakadza basa vana vangu mwana anoramba taura ndichidya ngumabana bra uya mvure mapureya vakutamba vana vangu Ndapo msoni, uyasha mwacho basa. Bra msoni. Aiwa, ndikanitaurire. Zvandakaita ine zvandakaita ine zvandakaita ine zvakasiyana. Ramukudzai. Mune chine chicheto. Itaso, enda unovereka kuti mune chino chiche bhandaisa value. Ndiri pano, ndoisa value. Izvi zvese zviriya pa 50 cents zvinotenga. Zvakadai zvinotenga zviripo. Ndodhora unotenga 5 izvi. Woza pano chasira kuti ndaipadze mese makadai ndaipadze. Yei, kumbiza. Uda kutaura nasekuru wako tsvaga $5 kuripisa chiweka. Zvandaita ndapedza nyaya. Ndati iwe ende unorova sunuka nomotokari dzacho mbiri mouya nazo dhonda muende kuisa kumba kwamama. Kutonga nyika yangu akusungise. Takura.